Kuna mudika. Unaona kundiudza kuti birthday ramufundisi kawarongei baba. Ini ndingaronge birthday ramufundisi kana ndinongotenga zvandangotenga baba kana iko zvine zvanditorina mari. Ndangotema chibage changu tazindire chibage mufundisi anofarira chibage ndoendesa chibage paBirthday rawo. Ndochandangotema chete ndoendesa. Kare kune zindangaringwa ndakasangana na kriminzira kutokura kutongotakura nenhanga iro atingambozete zvimwe zvinhu zvatingaiti. Mino. Bitane soruza zvauri kutaura. Semunondidi. Muri wemweya yedu anotigaidha, anotifudza. Ndo pachibage. Haachizivi. Chibage manje chibage. Icho chakatekeshera nyika yese iwo ndochoona chakakosha kumupastoreki. Wameri rusa kamara numbechi. Asi muri kudya namufundisi kana muri kufudira kuti moda tuapete. Muna udi? Chete kuti nangu andinganitsa nini. Ini ega niko zvitiro zvangu iwo zvita zvako. Nyasha dzinongouya dzinoenderana nechibage. Ini dzouya dzinoenderana. Munhu ari kupa zviri kubva pasi pemoyo noti kupa zvikuonerero. Hatitoda zvikuonekwa tiri kutopa zvinhu zvatinazvo. Chibage changu asana rombochidya chiri fresh chegwati. Ndatamka kutemera muguri munhu waMwari. Ndatema kamuguri yangu 12 ndopane zinanga. Nanga rasandadya special meal. Zvino inini kandakatotika kune musikano panext door pedu anoenda kuMessina Stereko. Gloria. Glorious. Adi. Ndo wandikatotika ndigire kamabhurugu ababa emukati. Kozi ndakamaona anga asingachaite zvakanaka. Mabhurugu ani? Emurume wenyeri. Tuchiri pa tutara. Amira, tutara imwe nyaya imwe chete kana tutara nyaya 1. Koinda wakusanganisa nyaya. Murume wangu abva kupi? Ndikuri wababa mufundisi kandi akavatingira kazvipfeko zvomukati. Kumutengera mufundisi mabhurugu emukati. Asi makudana namufundisi. Pakudiko. Saka makaona sei kuti takabvaruka? Bitanezi. Dzimwe nyaya ingosiyana inazvo. Dai uri mumwe wangofara ipo. Pawangotiwo chibage ndangotiwo yesi. Kama ndishora akamukati chibage saka zvino mufundisi mauda kuatengera bhurugu remukati. Bhurugu remukati mufundisi. Zvine basa. Kureva kuti muri kuita cheupombwe kamuchechu. Takanyarara tikizviona. Namufundisi papi? Ndizvozvo. Bitanezi chienda kumba kwako kana usina nyaya.